Kadi sekuru. Ndinozimba mzukuru wakazimba here. Ndiripo. Ndinokumbura kuziva zita renyu. Ini ndinonzi sekuru nyoka, ndinobva kupinga. Alright. Ndinobva mzukuru. Tanzwa nembiri yenyu yekuchinja zvinhu kuzvita mari. Ichokwadi ichocho mzukuru, usati watomboenda kure, ndoda kuti ndikuchinjire shizha rimwe chete kuita mari inotenga. Alright. Saka munotibvumira here kuti isusu tinote mashizha. Enda akonote mashizha mzukuru, enda undote mashizha panze. Alright. Alright, rega titeme. Right. Mukomana uyako. Uyu ndiye mukomana wandinofamba naye. Tanze titeme shizha rimwe chete. Hande kuseri pamwe twana. Tanze titeme shizha rimwe chete, tichazvitemera tega shizha iroro. Tema iroro. Tema one. Exactly. Tony, moko wako. Iwe. Hauna mari. Mari yechinja sasa. Iyi mari ndabva ndatora iyi yanga iri 6. Ati. Shizha renju abros ne? Mu abros. Pindako. Ya, sekuru. Seva zukuru tadzoka neshizha rimwe chete. Ya, ndoda kuchinjira ishizha irori mzukuru. Tirite mari inotenga. Saka uya kune shizha rako apa mzukuru padhuza. Satya ako hapana hapo mishonga apa. Anzisa basi. Right. Alright, ripete nepakati kudai. Like so. Over ripeta futi kudai. Right, isakwa. Isaiba. Hanzi ndipe tuvu. Tuvu utu. Alright. Njesha kutoba ipapa. Yeah. Ipapa da kugadzirira $100 mzukuru. Alright. Njesha kutoba. Ndipe roko rwako iwe. Dzoka? Auya neshisha ndawe. Usatya ako. Aiwa usatya. Usatya ako. Usatya mzukuru. Visa ko shisha rako. Visa, tora shisha rako mzukuru. Bedrenura mzukuru. Bedrenura mzukuru. Mari. Yeah? Mari mzukuru. Tony. Nozo mafunga pamwe. Itori original. Unoona pamwe ifeki. Kana kuti kana uine $100. Tarisa $100, kana uine $100, tarisa $100 yako. Ufananise nei. Yey! Matare pfuma ya mzukuru. Aya tinoita. Alright. Zvino zvidiki izvi. Bata yenyu ndopa mukomana eka. Aiwa, ari kuitya izvi. Matare ya mzukuru. Nyaya dzidiki kwatiri. Tinogadzira. Alright. Saka munonzi sekuru wani? Ini ndonzi sekuru nyoka. Ndinorapa matambudziko akasiyana siyana. Kupfumisa vanhu ndinopfumisa. Alright. Matare angu mairi kubinga nemuno muHarare Gobli. Alright. Wanoda kuitwa matare pfuma wakasununguka kuuya. Ukauya ne900 yako unogadzirwa 15,000. Ipapo instant money. Wotoenda nayo pfuma isina ropa. Pasina kufa kwemunhu, pasina mhiko yawapuwa. Zvese izvo ndinoita. Wanda kuita mabilionera. Aiwa. Saka sekuru. Tomboti ini ndawa ne$900. Maichinja tiite 15,000. Ine mhiko here mari? Haina mhiko. Imari yakachena. Kuishandisa semashandisiro weshoma seshoma yaungori nayo yo ndizvimwe chete. Haina mhiko. Haina mhiko, haina. Mari yakachena. Alright. Imari yakachena. Alright. Ende sekuru nyoka. Wanobatika panhamba dzimwe chete. Dzenet 1.
nekuti kubinga kunonetsa network. Alright, fona izvi 071 928 6059 ndo panooneka sekuru nyoka chete. Alright. Sekuru zvamatiratidza zvatityisa. Handitika. Right. Aiwa matara aya muzukuru. Nyaya dzidiki dzendarama idzi. Alright. Aiwa inyaya diki muzukuru. Saka hazvina kana mhiko. Aiwa hazvidi ropa. Hazvina ropa, hazvina mhiko. Zvinhu zvakachena muzukuru. Asi munozopa here chikwambo chamamuchiti ichi ndo chanchiba mari? Aiwa ichi chikwambo ichi idzo imhiko dzangu ndindoziva mashandisiro andochiita ichi. Alright. Iyo paropa rako hachina zvachinokuteera. Zvakafanana nenyoka irapo. Haina chainoita sei? Chainoita. Inoshandiswa neni chete. Alright. Ine mhiko paropa rangu. Alright. Ko vakaurirwa nevakadzi vaya? Aiwa vakaurirwa nevakadzi ndinoloka manje. Ndipo pandichishandisa vana vavakomana. Ndo basa rake. Alright. Right. Ava ndo kubasa kwawo, kusarukawo. Rweruware. Rwekuti vanamirane. Rwekuti mushaye kuti chinhu chake chiri papi. Yeah. Alright. Alright. Aiwa, mashoko ekupedzisira mudosira muri eZimbabwe ndekuti chisi. Nongoti wazukuru wanetsika nematambudziko. Sekuru nyoka varipo pakubatsirai. Uyai kumatare munobatsirwa zvinoita zvakanaka. Zvamunoshuvira zvese aiwa ndinozvisasikisa. Tatenda. Tatenda.